Guys, welcome to T-Files TV. Leaked audio ramamba dhuterere vachinyadziswa vachifumurwa nemunhu wepedyo. Zvichinzi vanorova madrugs, vanomitisa vana vekuchechi. Mirai muzvinzwi remiga guys. Vataura naye akati ndiye munhu andatoda. Yakatopindirwa nevafundisi nevakuru vechechi. Vakaenda kumusangano kumhondoro. Ikanotaurwa kumusangano wavo kumhondoro kwavanoita musangano wegore. Ikanotaurwa dhuterere akati ndiye mukadzi wandiri kutoda. Vechechi vakataiwa izvi zvairopafadzika kuna Mwari. Saka mambo dhuterere vakanga vasitombori a strong member zvavo kuchechi. Dhuterere chaitova chidhapa chichienda kuchechi. Dhuterere anga asina nyatso kungwarira kuti bepo aneka kupusa kana kusomuka mutarisa. Ndobva angotora mai avo havana kunyatso kuti jeka kufesi kandi ndinongoona kuti vaneka mweka kupusa vane dressing inenge yamadha vedu munangagwa imwe yeye kungoita ichikurukuru yana maichisapo padressing apa dressing vakatosara vanoda kutogurumwa mai dhuterere vatorana vagara vachiti anga ari malove beds vedu mozi vanonzi malove beds. Isu tavaona wataenda paSt Peters petaenda unoita zvemagideons tichinopa mabhaibheri. St Peters iri pambarapo varipo ipapo. Tikasumudza tine vaenzi vedu vatina ana dhuterere ndo vakatimbira nemukadzi wake ndikati akomana pano chakasiya ngekulemerwa chingadai chakatakura chikondo mai vava tibva tangozvisiya vasati vatombopopular zvavave izvi kuti vachizoita popular vachibva vabatsirwa nomumwe muprofita anoitwa Abero akavabatsira kuti Abero akatotaura nana anonzi aniko iwe kuZBC uyo ana butterfly ndobva atotaura ndobva kwavo atonzi haana mari ndokutanga kubudisa kwakaitwa dhuterere paairplay zvakanyanya aitirwa naAbero muprofita so wataimbopinda naye kuJerusarema tichapinda masowezve ndoti ko mundinaro kandaita hangu usiku wekutaura ndobva dhuterere atanga kutobuda kutoimba music yake achitobuda pa airplay yakutowanda paredhiyo paTV dhuterere akutoita mbiri but dhuterere haana kusiya gemu rake. Dhuterere taisangana matraki uko ndichaita zvemabhurongo dhuterere taiti achihodha dzake bhurongo ndichiuya nedzangu chibva Durban dhuterere achitora dzake bhurongo achiitira pabhesi rake pagaraji pahanzvadzi yangu pamarutapo pavaita dhuterere achitengesa bhurongo dhuterere kusvika atobhigas akutoita inonzi chikwe cocaine. Dhuterere anoita ari into drugs zvekuimba izvi. Dhuterere anotoenda pastage paya akatorova mangemba. Dhuterere ndinomuzivisa zvokuti mafirst days dhuterere he was in much in love namai ava kwete zvekumboti aivada ende dhuterere akanga asina nguva yekuita zvevakadzi zveshuwa. Dhuterere ipapo ndinotomureverawo kuti ipapo akatembenga achiri right but remember dhuterere mzimiri zibig body mwana mudiki mwana uya. Last year remember pakapemberwa birthday rake dhuterere was 29 mai dhuterere 42 izvozvi dhuterere is 30 years mai dhuterere is 43 mai dhuterere ipa 43 years munhu unenge wane vana vasikana vakura atone vana vake vakuru mai dhuterere akakontinua. Dhuterere ndiye akatotena mai dhuterere kuuya into music industry achiedza kubhilivhisa kuti handingafambi ndiri ndega kwandinoda kunoda iwe uripo mazvona. Dhuterere achibva ati ndazikanwa ndobva anotanga kuimbira kauku kwanga akuenda ikokoko hatidi kunyeperai unoseterwa mabhombo usaidi kuyepe zvaatoita izvi ndo downfall yake. Hakuna munhu anoti inini ndiri mutsvene zvaaita achiparidza ukanzwa murume anoparidza kuti vanhu vanohura makumenzi zivai kuti munhu iyeye teritori yadenha yasatani hakuna unosimba panyini vasikana. Muyedzo wenyini wakakundiswa naJoseph akagona kutiza mukadzi wamambo. Ava vamwe vanhu ava kune kungori kutaura zvisingabvi pasi pemwoyo. Dhuterere akapinda mukuedzo akaedzeka ende dhuterere to make matters worse dhuterere ane first girlfriend yake nesecond girlfriend yake imwe yacho temai maiki kava nenhumba kozoita akagara kurojera muno musaningdale kemusaningdale kamwana kemusangano kakasimba muruzvinzwa
zvekuti takati bamba vana varunzi varutakura vachiendese kuzodai varufamba mota mamambo dhuterere dai dhuterere kumisangano vanga vasiri kunyanya kuzviendera, but dhuterere anga atonyura muchivi. Ini handina kumboona kuti dhuterere because akanga agara ari mufeki, vanhu akati paakaita mbiri vanhu vakabva kumudza onyatsomuita mupostori. Dhuterere asitombori mupostori mutsvene zvekudaro. Saka iye kudai dhuterere achiri kutotamba hujaha neeji yaainayo hakuna paimbozvigona, haasaikunda bawo, haasaimbokunda muedzo wenyinu, uyu ndo wamunanika pachena. Mai dhuterere taga vahurirwawo, ndinotovanzwirawo urombo nekuti mukadzi akanga ati ukaona mukadzi mukuru wopinda musecond marriage nezera rake iroro, it's only kuti vakangoita muono usiriwo kutora young men zvakanyanya kwavari. Une kumberi uko munosiyana, uyu mufana achiri kuchovha achiri kudzwaka, imoti pomosumuka kusana daiso mbavhu musana yorira mai vangu zera nonzi ndaakunoita urora, paunosumuka kudai so ukasatosura kuti Mwari kudzwai, handiti nyama dzinenge dzatoparara, mabhonzo kusumuka orira twa. Vanhu vakati onyambodeko pachemberezvo, vanhu vanenge vachiti akadyiswa kati mai dhuterere vanombodyisa mwana uyu ndiye akada bheki. Dhuterere akona asumukira abudira pari zviri nani, akona mai dhuterere sevasinganake. Asi chandoziva mheche yechembere inonaka kupfuura dzevana adiki. Mukadzi anotanga kunaka kuva too sweet pa 40 years than ma 20 years. Munozviziva izvozvo? Apa ingoriwo mhepo yangosumuka kuti zvabatwa zvazobuda pachena. Munofunga muchiti kuti zvizosvike pakubuda zvakadai mai dhuterere kuti vazorohwa pagaraji. Moti vanga vasinganzwi mahunga acho, vanga vachimanzwa pachinondoda kunozvionera. Saka semukadzi akaexpecta kuti zvaitika izvi, dhuterere nenyaya yeage zvatombotaura age difference dzedzi achine hasha dziya dzekuviravira dzataita tiri vadiki wekuti unoite hweguru hwekudambure mukumbo uchida kuzofamba. Dhuterere angadai asina kuratidza side, kutora side regirlfriend, angadai akabata mai dhuterere akavati sorry